Nyaya tavinga pano ndekuzopresenta petition yedu ku Harare City Council kuna meya kuti tivaudze kuti hatisi kufara neuori ungiitika panapa semadzwiro amakaita top management yepanapa vari kupiwa mari yakawandisa uye zvakare vashandi vekuzasuku hapana zvavari kupiwa kune matambudziko emvura marara haasi kutorwa so on behalf of Center for Community Development in Zimbabwe Residents Forum and other organization we are saying zvinofanira kupera 9 years inenge up to date from financial reporting zvichirevawo kuti taakwanisa kudza vanhu veruzhinji kuti hongu mari takachitapira but mashandisiro anga achita akaongororwa akasainwa nemaauditors vari kunze kwekanzuro zvimwe zviri kuitika zvekuvandudza guta kupera kwegore rino kanzuro ine inenge yafanana neany company iri muno muZimbabwe in terms of financial compliance, in terms of financial reporting. Maaccounts edu anenge akati apa achionekwa nemunhu wese pasina chekunyara pazvinhu zvatodada nazvo patagoonawo please tipembedzeiwo handiti ndoti mwari wedu atisimudzire handiti. What's your reaction on the behavior of the police since the spokesperson had wanted to give you the report and it was whisked away? What's your comment? One of my strongest points as a mayor is engagement. We were told about this. The police told us yesterday. Wakati murukuda here kuti vanhu vachauya muchita sendika kana mava clear it's fine. Kana muchinge muri kuoma mapurisa it's fine. Saka zvese zvava zvakagadzika zvanga zviri mugwara. Saka pandangosvikawo ndangoti tipeiwo 1 zvezvichemo zvenyu achedza kutaura handitapedza izvo angada kuwa mukana wokupedzisa nyaya yenhoroondo dzake nenhuna dzavanga vafambira angada kuwa mukana because vanga pasina mbiri zhombo munhu anga achitaura zvisina hondo dai vanga apuwa mukana apedza ini ndazotanga wakupindura. Are you going to write something written to the police so that scenario won't happen in the future? Vagungurwa ndo vanga vaine rwendo rwavanga vafambira. Ini ndandango yazotambira nekunzwa zvichemo zvacho. Handina nhuna dzandinadzo zvandangaita kuti vapedza kutaura nyaya yavo ichitopindurawo semakanselas hazvina kuitika nekuti mapurisa azovadzinga. Izvo zvava kwavarivo nemapurisa. Councillors, managers or board members who are going to position people who've got the capacity to manage the tasks at hand. Tikati kunoona nherera hatitumire jaya tinotumira kansela wechikuru akamhorera mhuri ndiye anokwana ikoko handiti. Tikanzi tikuita zvemari toda kutumira kansela anoziva nezvemari. Tikati kuita zvemucommunity tinodawo akabva mucommunity ane hunhu nemararamiro emucommunity. Saka tikuita pachirungu inonzi horses for courses. That is the only way you can fix council. Munhu anomira anozimira kana kuzembera paanogona ndokuti kanzuro ribudirire. Maybe justice supplement that. Do they have the necessary qualifications? Okay, councillors are elected on the merits dzavanenge vainadzo. Some could be very strong community people. Some will be strong professionally. Saka those strengths tikadzicombine tikadzalaina mushe kuti vari professional ngavaende professional assignments, vari community ngavaende community assignments, vari political ngavaende political assignments. Tichiseparate takadaro we will make the best of council using what we have from managers to councillors. Yes, there will be a menace because we operate in an economy. We don't operate in a vacuum. We are not going to provide these people livelihoods as council. They will look for livelihoods. We have tried to sanitize that has not been possible because you are kutera tsoka dzevanhu. Havasi vanoshanda kusina munhu. Saka vada kushanda kune vanhu. Kwausangana nevanhu ndiwo muno muguta. Isusu hatini kuti vange vari muguta nekuti guta harichene kana muchita zvakadai so. Ukaona zuva rodoka munenge musisiri muguta muno. Marara esaya zviri kubva muvanhu nekuungana iko vanenge vachita munzvimbo dzavari kutenga nekutengesera. Munhu atadza kuisa marara mubhini akaisa murodhi ndiye atanga kutadza. Isusu toedzawo kuchenesa guta nekunhonga nekunorasa ndokunge tiine mari inokwana kuti tiite izvozvo. Mari yedu ikasakwana tichaita asi hatizokuita kusvika bedanho ratinenge takatarasira kuita nairaro.
Shema,